Akoma, Marase, muda marase zese. nzanguri bo. Boy, Eda. kwa musula mbotiya makatitere last year pa bebhi rako raro. Ndebio. Makazongonoti June makaisusu choti this time matirigirira. Pakazongoya song bebhi rako rarorwa ndobva tikaenda kungokolekta ma-awards zvekumhanya. Uya tubusa mangwana yo. Pane chibuda mangwana. Chibata ndinonzi chibata mabvi. Vakomana hey. Busa mangwana yo achami. Pachapisa December pachapisa but arisema wechi ngoma. Abo, marase. Andri bonki ndimi maso dai kuti zizi. Diripo mushaya mari tichingoita zvinhu. Papa. Satozo zvekushaya kwemari maniyo. Mari kushayika king. Mari makangana unwe mari. Makangana unwe mari here. Inombodai yoga dai. Ndowayo. Ndikakuudzai mukoma kuti inini baba wangu ndakatumidzira mari yebute. Apa wenyu makavatumira GD6. Muzazviitike zvinobuda. But above all GD6 ndatanga kuisevha 4 years ago. Sadaro. Mutengere mubereki. Saka dzanga dziri shungu kuti mumuitire mudhara something. Maona man. Makuru anombofara makuru yawo. Cause isusu semageto youth tichiona vamwe vedu vakabva kugeto vachitya panguva yekuzozviita ka zvinhu zvinongotiudza kuti isusu pachedu tichasvikawo. Aiwa hapana, aiwa positive. Nothing impossible. Kuzviziva gudo, aiwa hapana. Ndozanje kuti every ghetto youth is an element of surprise. Saka any day aiwa time chitonosiya ende munhu wese kachikatonyanya kunyanya varume vasekusaisa. Never underestimate men. Varume vasekusaisa one day vanenge vari panapa ufuna kumusaiza kana afa chete but achifema chete murume asipo anomuka chipo chinokushungurudza futi akafa kudaro. Ndoona aiwa mawekisi tiri kumaona mukoma zvinhu zvinofanira kusvika patime yekuti kuna maproducer atanga na DJ Khaled yokuti awadora gore rese asina senya kubudikira baba chirira. Plus azikuona uda kuudza vanhu chimwe chinhu. Musanyanya kumhanyisa nodaurira stereki. Tsvakai mari omwana. Saka tsvakai mari wezotsvaka mari. Kurira unofunga kuti kurira kudza kwekuyo wakura. Jamani. Tairira pese zimboflavor munoziva zimboflavor imini. Ndakarira pese jamani but taimbofa netsoka. Saka vasaonera manje kuti iwe mari ufanira kuitira papika. Handisida kuseka vamwe vakuru vedu vakaenda but tina vakuru vanga vakunzi havana pekugara havana pekuchii but vakarira kunzisa. Saka hazvizodaro kuti takunzi ningapera asina pekugara hazvizomeke sense mambo. Saka kurira vanhu rirai handisi kuramba kuti vanhu ngavarire but tsvagai kuti make sure kuti mutsvaga kuti mari iri papi. But muzauchika tine nguva yekuti yes isusu mageto takacelebrata pamakaitira mudhara something anditika but sei pamakapedza kuvaka musina mbubhira matiudzawo. Aiona pane zvimwe zvinhu zvinenge dzimba hazvizvi zvekuti king munoposta muchiratidza vanhu vasi vanhu vese vanofara nezvelife. Une munhu anongokuvenga kuti wafema aiziva. Ende inini chandakanyatsoona zvekuti kana mwari chachaiva vakatadza kufadza vamwe vanhu vese kuzva mwana chachaiva nama chamwari aiziva. Chandanga chakakwanisa kufadza munhu wese imari abata but saka zvimwe zvinhu zvihombe hazvizvi zvekuposta uchivhaira nazvo uchiratidza vanhu. Nini ukatarisa nini I'm a car guy, so when I'm out of the studio or I'm doing something ndonzira zvemotikari. I love racing cars. Kusafoda zvedu zihombe
ndinako ndakatanga kutanga kwagadzira saka I think anengapera next ine month anengapera pamfulo kabudisa ayayanditengesa ngatotengesera wadrick akayanditengese kamota kanodiwa that's my favorite kanodiwa kamota ikako aiwa patsvene mukoma but trust me you are an inspiration kwatiri isusu tine zvimwe zvinhu zvataitofunga kuti hatizviitika but because takaona nemi muchizviita we believed and takazopedza kuzviita zvinhu izvozvo ndichibva paden vabereki ndakanogara pastand pangu kusouth park ndaigara mukacotage ndakazvivakira ndega cottage imba iyo ndakazotoivaka ikapera ndabva ndaigara zvangu nenyaya yekuti ndakusada kudzokera kugara kugeto aiziya nangoti tofanira brains munoona pane zvimwe zvinhu zviri chigai zvatofunga kuti tiri magai semageto youths waiziya we must be able to take our parents out of the ghetto anytime soon mazvibata hakusi ghetto ukatsvaka definition yeghetto mamwe madictionary inokudza kuti it's a place where poor people live ene ndokatakabva isusu kunza ene ndokune studio yangu ndokune chii waiziya saka haisi nzvimbo yekuti vapfana vangu nemishamwari dzangu vamwe vacho varamba vachinzwa kuti tiri maghetto is let's try to take ourselves out of the ghetto. Let's try to take our parents out of the ghetto anytime. But zvangobuda ndokwatiri so far life doesn't go like straight sezvatikufunga isusu kuti ndikasvika 25 ndichazenge ndane chi sometimes mabreakthrough anoda pakasiyana siyana samuna ane 16 mwana otoyari analamazha breakthrough yakauya vaine ma16 years analamini yamavo aiziya but kusiyana kwelife aiziya anatu atipombe kwava magrade 7 aibata uona saka zvinosiyana aibata saka tikuti isusu ndoziva tinofara kunze maghetto youth and stuff but let's try and take tiri maghetto youth takura tiri maghetto youth but ngatitrai kubva ikoko ngatitrai kubva vabereki ikoko any day maiziya ndo zvinhu zvatonyanya focus on zvakakosha handikuti nini at any time every time ngachage kuti mari iri papi ende mari ikutorwa sei but ndo zvinhu zvatofanira kusimudza musoro tichiona izvozvo mari iri papi ende mari ikutorwa sei but hansi kuti kachitara so hansi kuti ndine mari but nditaura kuti vanhu vakandoona ndichitanga vanopupura kuti jama zvinhu zvakaoma ana mufana chakubhuya anoziva pano taidya sadza repondo navo hapana tika na 7 kana 8 vanokuudza ivo naye mufana kudyira mubeseni 1 ndoda chimonotenga mufana iye anoziva fana mandinga sadza rechakubhuya anoziva mufana kwamaimbimbi kunonzi kwamaimbimbi taidya sadza repondo tika na 7 kana 8 jama zvinhu zvakaoma kwete zvekufungidzira but chandakaona ndechoti God wants to bless everyone waiziya saka mukana wako unosvika anytime but zvakakosha itime nemaprayers jamani waiziya akuziva zvimwe zvinini jamani kuti january wese nini izvona kwawanda vachibvumira waiziya but january wese nini I will be fasting waiziya jamani so some of the things akusuti muona kuchekana maridzi mangu munga jamani azoona kuti malevels apa akakundwa ningi kapa but zvakuti waisani mukati saka zvina mwari mukati jamani hazvikundike jamani mubata uza january wese panomato ma 10 days wapa ma 10 days mafana mwana ntuke tichita kugoto tondora ngomo guys unozima izere jamani tora ngomo every january pachina matwa jamani kwete zvekuti pachirwa prayer and fasting last 3 days panowa prayer and fasting ekuti iwewe unovhunduka absolute jamani kuti apachidyiwa panongana mvura last 3 days vanhu vasina na power aiziya uzongoexpecta kuti munhu endopinda naye resi jamani zvungu zvacho wambopa watibata panyama aiziya uzongoexpecta kuti munhu awa twakunda aibata mukati raresi auwine jamani atimunyeberi zvatungamza mwari pamberi aibata ndofunga kuti mawex mashure mawex oziva kwekuiswa totsvaga kuti tona mawex tamaita toziva kuti mari diri papi rimwe timu randakateerera naro panapa mana tiri kudzidza kumana gonai kuisa mwari
pazvinhu zvenyu once wangodaro haufoire. Thank you so much Mukoma. But Mukoma, speaking of Raspombi, Arise. Raspombi akadzoka aripo apa den saka tungosvika tasatrai kupara mhosva ndotora mufana wangu was with him yesterday kuti ana mfana ngatiite maungoma ngatiite zvimwe zvinhu aiza tira kubatsirana isusu hatisizori establish zvekuti tokwanisa kuzopa mumwe munhu mufano wedu basa kuti mufana wangu achidhiraivha kana bhazi rangu achiita sei aiza but zvatinokwanisa izvozvo zvemastudio zvedu zvatokwanisa kubatsirana nazvo vashaki vanoziva taiwa hatizogaire vana marecordings waiziva hatina inini zvafana ndikakuudza I record a lot of people for free, a lot, and a lot is have made it out of from upcoming kuenda kuma established artists and ndakuudza kuti people like I recorded masongs aJalava akawanda, I recorded masongs aKilati akawanda, I recorded masongs aSecolors and aSiyakubwe wana Enzo Pumako Bazooka, a lot of people waiziva just for free, but vakatozviita saka I do this out of love. But a lot of times I do this out of love, but handizokwanisika kuzobatsira munhu wese saka some vanogona kukuvengera kuti levels anokwanisa kupindura message azvingoziva kuti levels i1 mapiwa levels 1 naMwari maibata saka handizokwanise kuzoita cater for manidzi ese kuzogonera mumwe munhu wese pane panchado kuchadzira nchado kutsikawo kudhanza sandimake aiza totaurirano aiziya Stuart Nyamayaro in the comment section. A big shout out to you, man. Mambo Duterere, I also see you mu comment section no. Komborerwai no mutsa. Mazibaba nemuchinji kwedu muchato. Hey, I'm so happy kuti Pombi akadzota and he's back to recording, you know. Dai zvakaramba zvakadaro, and also we are looking forward to the song ya Enzo Aisha iri kubuda mangwana. Saka vanga vasina kusubscribe ku YouTube ya Enzo, please garai maenda kuno subscribe ikoko. Mwari wekudenga achititira zvakanaka. So Mukoma levels pamasongs amaka producer ndepi amunofungidzwa kuti this one is one of the greatest, like your favorite? My favorite. Ndona kupika favorite rhythm. Favorite rhythm yangu inonzi unzo. Uyu. Ndo favorite rhythm yangu kubva kwa stage. But akaraida uyu rhythm zamakada ndiani? Number one wangu Mad Viper, number 2 wangu Enzo Aisha, number 3 Bazooka. 1 Mad Viper, number 2 Enzo, number 3 Bazooka. Yeah man. Shika zvadaro ndo favorite yangu. Second favorite yangu is stage rhythm. Ndanaka stage makada. Stage rhythm akamaka ndakada zvotaifunga. Ona ndichitera music ndoterera ndine Brenza producer ne Brenza unziza kozita but mafans anozonda zvavo zvavanoda. Artist wangu angari favorite parhythm pa stage angari Blot, but angari favorite eZimbabwe angari Bumbeto. Angari favorite weZimbabwe. Mambo Duterere musandidaro hanzi madibeni. Asu uri kumaona here blazi wako mukove section ndiri bho zvangu Mambo Dudes. Big shout out to Manigel kune timu rese riri kugifta Mukoma levels komborerwai nokusingapere. Ndipi mwe mbunza naona achida kubvunza kuti ndanakadiscover Herman. Okay, unozvaita pana Herman akagara mufana aitorwa mavhocals aripo but akasatamburekota vangouya the other day studio vanguya na Fantan pasi pepe vaimbira Fantan fana vatondaidza levels mufana arase ari pasi apa akaipa chimomunzwa mufana amba ndimbira Samsung akaimbira Fantan ngatitogadzire beat matatogadzira beat same day matatogadzira song bva yatopera
So ngemfana vatatoshita vatadadza anonzi Blacks, musevenzi kaBlacks ungachimuziya. Ati Blacks ati true mfana atese ashute video. Ashute video iziya. Mfana ashita video, mfana aputika. Saka angana mdara wake mkongolese angana boss I think he's a Congolese Oh, and now that name language anomuyimba naye so. It should be Swahili yeah. Boston zviri sese. Wana Swahili. Semwana ngari grade 7 form 1 grade 7 I think. Ndaramba tongoto sembo atata control mfana asana nenda umberi mboto mtora. Masini bada. Yeah man, satotongoti mfana uyu ndiye like one of the few artists oti first song yake ndo yakaita hit. Yeah. Yeah man. Raspombi. Ndo Juma motibara tuchiri tiki. Man Raspombi. Pana advantage manje vanadiki manje sometimes vanadiki they sing nothing but nyaya ngoti mwana mdiki. Anenge ngizvafana nekuti watudiki kuti tupinza macup clash kuti nyaya kuti mwana kaka mwana mudiki kaimba nonsense kangogara pa shit. Kantanga kakuita zvine musoro sese. Waize. Ndo nyaya dzichitika baba. Yeah man. Who is your best female vocalist from Zimbabwe? Best female vocalist song from Zimbabwe? So far Nisha zovatika. Zvekutoimba here kana kuti mukutongoti wamunofarira mukoma? Ndokudaro like ndiye best wangu. Ndiye ndofarira nini? You believe kuti Nisha no voka chaicho? Atorova chi. Nisha. Ko best sungura song nyingi. Ndofara mdara wangu masoma mdara wangu akawanda ndichatikwanisa kutaura ndau mdara wangu ndofara aitotuka Stacy manje akaruka mdara wangu musoro ndezana manje ndakufara nezvakaita ndanomboda unovhura dhoketi unzwa aiwa but mukoma mdara ndo akagara riskiri rake akabva mdara anga nepemu yake kwaMichael Jackson yayo wanaozvaari kuona malines akabhenda wanaozvoona iwe achade size yamudhara man amenoti sei mudhara kwese kwandinoshona mudhara ndopedza ndagara mufumuta nauso mudhara anosvika vati pese patinesviupesa anosvika vati unotsvaka kuti levu ari kupi anonditi levu ari kupi aize ndinogara namudhara zenzi nyeba kwete mbichani levu kuona so patakatitiri paMozambique apa levu aiwabo mudhara mfano wangu ka mangu kudai soka kudziziwa but free speech zvekudaro zvekudaro zvekupfuurira pese pandendiri pashow pese alright bozopesa tonosvaka ndendagana mudhara kani alright hatodi vanhu kumotoka mudhara ese ana manager hatodi vanhu kumotoka mudhara even security hawadi kwadisturb but nini ndosiwa ndiri wani munhu chienda kumotoka mudhara ine munenge munyanyitaura dzichiazimnana mudhara hapana chingotaura hadzitongondifarira dzatosazotontsvaga zodatsvaga yalevu pano tsvaga yalevu ndakaona musi mwega atinga muri kuNations here pavakazoridzirwa ridhim vakatanga kuri mhanya so tatu ku-defense forces shemasoja tatu defense forces dai wadzokora anoita vhoti azorwana futi pamwe nemukadzi akazomukumbira kuti dhara unada kutamba stage chatinofara kuti kudefense forces yemufaro futi mukadzi akazotamba pastage so kana vamona so ndikuirimemba chichakazoitika kugara zviya aitambisa maningi so pastage so pastage so dhanzi ratonesa zvakawanda
Danza tono zvawanda but inini advance yangu gudo wakuona ka upfana ngawaone pane mari ya mari svikiti kana chero tiri kukura ende izvi nda kuzvidza vanhu vese nhasi uona as an artist whether we are a footballer as long as ungori artist chete ngati entertain alright as an entertainer waiziya either a footballer or a rugby player or tine inonzi best before we have a time to expire. Yeah man. Mkoma levels pama artist enyu esa makashanda nawo ndopi one mpano wamunoziva kuti uyu pano anogona but anozondibowa man. Uyu mpano anogona, he's a good artist. You love working with him music wise, but munhu anobowa uswera naye. Enzo anobowa uswera naye. Enzo mukangano. Mazano nyotamba naye autofunga daenza nini. Azobowa uswera naye. Ari kuzokuverenga indebvu here. Mazano atogara anza nini. Mazano anomondaza nezita mazano. Asati mgogo. Tukona iwewe. But you know, it's crazy kuti I think nenyaya uzongotiwo maybe isusu muindustry tinda kuonekera oka zvisva tinopedza takuona kunge maybe takaenzana. You know what I mean? But tachisuda kutarisa muri madhara kwatiri. Like muri madhara. Like we should give you that respect. Murana mukoma like zvemashuwa zvisina kuti anzi mukoma levels. Makore chaizvo anda munhu was I attend 36 good. Imagine. Attend 36. Zvemakore chaizvo afana wakawanda afana. Manje memapinda mu40 mda. Pasara 4 years. Damn it. Pasara 4 years. 2029 ndinofota. Ko age difference ina mkoma fanjani baba. Yaka koma 2 years. 2 years. Mkoma fana ndo. Kana mwambe kwanje 2 years. But ukona manje, ukona mu life gudo. Ini fanele zvimwe zvekuti unofunga kuti kana kuti vanhu vadzikira vanhu vanoita sei. Waiziya. But kune zvinonzi memerero unodziya here patishona. Memerero. Ndo dzakaita sei? Memerero munyama unongouya so wanetsana vanhu vausifanira kunetsana navo so. Kana kudisrespect vanhu vausifanira kudisrespect. Yeah. Waibada. Saka kuti isusu unoona pandakambonzwa pane artist osungura wana mention names aidisabashero azvipo tarira kawanika song azviko zvezvi munhu yaya akabva alright it's like azviko naturally you know zvinhu zvakatange kutuka amai whether amai vaenda kun'anga unozongorasika njere unozongotambura unozongoita rombe you get what I mean. Same thing nevanhu vanenge munhu akakuvhurira nzira you get what I mean. Aufaniri kunonzi kuvhara musoko wenyu chine negadziko hazvifaniri kudaro unorumwa zvega unokwara you get what I mean. So unorumwa zvega enzaniso idzi hatina nadzo. We must always respect unorumwa we zvega must always Mukoma gudo maswere. Because imagine kutuka babashero kutuka macheso dzonza dzimwe mhepo dzacho unoda kuzvitsvagira jamani vanhu unotsvaga mhepo dzinoda kuzvitsvagira ndokusiya vakadaro. imagine ndiani wakambonzwa zvinzi atuka macheso de wachaya anga iri competition yake wakambonzwa achitipitseke kuna macheso wakambomunzira macheso iye diwa wacho ndatoshaya nhamba dzastates dandadziwana nasi ndambomushaudha angaruke mudhara wangu ndabatikana mudhara chene kana ichiko aiwa ngasiye mudhara agerwe naye achiisa mudhara majinisi dakadaro mudhara wangu ndatombotira foni yamasikati anga isiri kuita ndiri bowani ngasiye mudhara ko mai nababa charamba maimba vateerere mudhara
ndowateerera even nanasi. Favorite song yeDicharambaz ichi? Sarudzai. Amasarudzai kaniwa makuda. Ndio. Album resero rakaipa. Mukoma wangu munoziya music mukoma wangu. Saka alright, kandipa long distance ndodanda mixtape. Saka ndine mixtape reDicharambaz, ndine mixtape ramudhara macheso, ndine mixtape ramudhara tsvuku. Samdara munoenda kugweru muchinzwa maina baba Charambe here mudara. Imagine Alright, local music anterera fana kana mangoma ndogadzira. Ndirira madhara. But ndinoona ndiri munhu kuti uona gudo ndikapinda motama kuwana uchiridza hip hop. As a producer, I want to listen to the instruments. I want to listen to whatever is being sung there. Saka ndida nzonzwisa andibvisise munhu music. Saka ndinoona kutovaiba kumusic yavo kunzwa kwatofunga levels anoteerera afro, levels anoteerera maafro. Kapinda mukana ndokufunga levels anoteerera hip hop. Because andichise munhu music, but given a chance kuti ndini ndiri kuita zvinhu nini. Music yanga ndoteerera ndopitira madhara makuru. Mashawa munhu mumwe, Leonard Dembo, Charambaz, Alec Macheso, Chibadura, andugona music dzangu idzodzo. Kanya Tuku. Ndo music yanga ndinchirowa zvangu ndichifamba ndo bwezi rangu ndotomufamba umafana guru mixtape ramudhara Tuku asanyanya. Chise ma Bluetooth thing. Maraba. But mkoma levels. Then mfina kuta music producer meita basari. Shama ndatwa license ndondera magonyeti chama. Ndine class 2 driver's license chama. Ndondera magonyeti chama. Izvo zvintone class 2 itori mama. And alright, driving ndo dzangu man. Even bwezi rangu anozaita kumana kana ndabata mota. Ndabata mota. Takuenda. I always thought kuti ada emphasis asina kuti music producer maybe ungadari msoja. There was a mdarangu ini move it. Oh. Waize. Mdarangu ini move it. Ntsaka jona nini kwangu side kwangu ini kuside kwangu kuzanu PF. Andata ekuda. Andata ekutointroduce over ndizvaro. Unziza. Yeah, mad different. Kwandizvaro mdarangu asadanzwa nonsense unzo jamani. Mdarangu asadanzwa mdarangu akaenda kuhunda mdarangu inze move it. Ndaro zvaro mimba iyoyo. Yeah. Kunzisa. Yeah. Saka sanpefa ndauta kuti kunza achuya izvozvi kwane mari wochichi. Tichakubva nayo ndiri mudiki. Saka iziye kuti mari ichazobuda papi zanpefa ichazobuda singatoziye izvozvo. I was zanpefa because my dad was a orphan. Kunzisa. Saka but ndaraunga nditi zvoni saka pane katime kekuti vana maorphans vava pane katime kekuti zvazviri easy kupinda basa even usina qualifications echikuru akakwana iziya. Pane first preference kaingopiwa maorphans so vana maorphans so vanhu vachinza kasofuruka kunzi vatsitsi so kunzi tingabatsire nei vana vakapinda time vari kuhondo unzisa. Saka madezi aya ndaraunga yatondipushira kuti mfanira yochienda machienda kuabi ndichiramba chamwana ndimonzvenga kunzwa ndikuti next week chichi kunzwa agadzira mene svika training yazatopfuura unzisa zvakadaro akazona panapa pana ngazonsaiurira basa reyo ndara ndangu magonyeti class 2 unanzi mari license nanotora license yama notora license rangu ndakunya mangoma ndopana zobva padheni mai mangoma ndadazozvi mangoma nimumzi ngasikira waita drive wakuzBC munadanzo zvemangoma kusati kwangu inini ndina mudhara wangu asadanzo zvemangoma kana mbichani munadanzo zvemangoma ndimomzi vachigati zvingonotanga nemamomzi mbowakara chama ndorwadza kuti sadaro ndinotanga alright ndinotanga bata mari yakawanda ndinotanga bata 5000 alright 5000 ichitopinda ka ndananzi mafano wangu momzi wangu rara wasumuka zvaitondishura gaya ndotanga bata mari 5000 face yangu ndabata mari yakawanda ndatanga bata 5000 madezi 1:1 maziya maikukesha yakaita kuenzana but yakaita $10 but yangada kuenza nechi nema-US toti mari haisi kundishura here mari daizoti tosvika padheni momzi yanga yatokara gacha mwana ndobva papo watanga kusumuka zvinhu
kuti mumzi kana muyazoti kana dhora chamwari waiziya Ai iyo inodhina haina ofuchi momzi ndio yaitoti mumzi yatonakirwa nemangoma zvodaitoti nemangoma zvodaitoti una usiyai mwana ndibona isusu ndichikura ini taigara kunonzi Charles Prince airport ndaronga sidza paairport ndarangu ini was a firefighter pakazobva kuhondo dzake was a firefighter so taigara 2 bedroom house yaine kitchen sitting room nebedroom main bedroom nespare vaibata saka pamba vangu ndine masisters and ndindega mukomana saka magirls kunzi mundara achida kubunga inonzi today pakati peusiku azoti vazoona vasikana varara pasi zvasameka sense vake zvakaora spare kuza mukomana ungotomukunhu chikomana uzongotopa sofa waiziya saka masikati spare vasikana enda achinya zvastudio ndara ada sada kuzonzwa jamani zvamuchozi ndarangu akazoenda kuDRC amene wakaenda kwadezekunda vanhu kuDRC masoja kuDRC aya saka iwo azoenda futi vachienda kuenda firefighting kuDRC komba wadzoka vachitenga 3 CD changer ya radio yao so yakazoka vachitenga so radio mandaitora chamwari mandaisa kustudio jamani ainaopera mwishi radio mandaitora jamani radio mandaisa kustudio ndatanga sasa maspika radio insa studio momzi mangoti ona chakutenga radio inji chimomusiyai mwana chichi aize ndakazama ngoma radio iyi nanhubu ndakazama ngoma radio 3 CD changer chamwari ndazobva padeni ndakugara kwangu ndega South Park ndanovaka stand yangu South Park mandana juma waize ndatanga vakapana mudhara ndatanga vanga nestand iko South Park ndamuza 2 cabin yangu ndinofanira kugara ipapo ndase kusina vanhu South Park tisatanga takavaka South Park tigara jamani kumwa cabin tibaza marambe jamani kusina magetsi jamani kwakaipa jamani waize svika zimbo flavor aroveka tumatwa kubatika waize kubatika mbichani waiziya atoti amazi anipatenda tanga kwanza kubata zvinhu zvasipo abata dhiri andongota dhiri uzandakachacha dhiri ndangonzi iwe titira dhiri akadai so unoda mariko ndangoti 5000 zvekuti ndasatoda dhiri nsamavaiziya I'll get back to you shamwana choenda padhenya ndona ndosvika paZBC pepe ndinzi momzi adona waiziya svika paZBC pepe ndona mufoni mangu mapinda yasasindika ka 1 mariyo ndona mufoni mangu mapinda yasasindika zvima 1000 kuna mufoni mangu mapinda 1000 tufamba kusvika panetoto KFC yainga isati yapo pamasai mazorozi daiso mapinda 1000 tufamba kusvika paSTFM pepe mapinda 1000 ndabuda ndaenda South Park kwagara momzi aiziya azvikundishura izvi ndafona jamani ado mari yatakawira ndichidhirere svika padheni chamwari bada 5000 muninongagaya momzi asvika momzi ashaya momzi motikari kuna ndagosvika nzi momzi watoshaya chakwanisa kukubatsira vanga vatofira mumba vamwe vaitowacha chamwari vaitona Mozambique vangopinda mumba mvawadza vega vakarara vaiziya unga BP here vatopinda mumba vaitowacha vaiziya matondifonera makuseni ukazondiona ndikuya momzi kubozivafanira momzi vangu vanga ne sort of like flea market kuMozambique saka vaenda Mozambique saka ndarabaita mafanizi ake mudhara achiita mafanizi momzi ndovatendesa kuchikoro izvo vachibatira school fees vachivachikumbira chikoro vaiziya ti vananga vadzidza vana pagwazho vaiziya saka vatatongoti ma svika padheni so jamani kana momzi akusisina jamani atopera